What's the BRK boss? Your CK shots. What one is that B? CJ, Rasviti. Why I say class out on that show? Your BRK boss to the maximum. I never fear them, tell them straight. Why I say boost them to the maximum? Why I say Mababy, Emughetto that you muri say Zima kuti mumbu Nasi mabuma doa mana zuku Kushika mangwana, abana anorara Mababy, yuni mwese that you muri say Zima kuti mumbu Nasi mabuma doa mana zuku Kushika mangwana, abana anorara Kanko mando mabata, dinindo masota Pandarova shotwa, kusta makahita Nekularu pane miye magita Nekulindane dada, nebane demse Babanzito mafuna kuti telemise Vose pondi tera poti se wase Ekuti bago seri, abi arakenda Makomanda vangeri Mababy Emughetto ndati muri seiko Ziva kuti muri Nasi mangu mandoma bana zuriku Kushika mangwana, apana anorara Mababy yuti mwese ndati muri seiko Ziva kuti muri Nasi mangu mandoma bana zuriku Kushika mangwana, apana anorara Ekuti ndiri dara, pandaroga shonde Tepura nekufara, nebali demsen Tenenda kudiwa nebali nipe chipinge Vanzingo marapura kunaka sema tumbe Mambo poti no, rakunaka kumzimbe Ekuti ndiri shembe zune, nangu turi ndembe Apana bone mesa, andile nroka pesa Mababy Emughetto ndati muri seiko Ziva kuti muri Nasi mangu mandoma banda zuriku Kushika mangwana, apana anorara Mababy yuti mwese ndati muri seiko Ziva kuti muri Nasi mangu mandoma banda zuriku Kushika mangwana, apana anorara Kanko mandoma bata, dinindo masota Pandarova shotwa, pusta makahita Ekularu pane miye magita Nekulindane dada, nebane demse Mabanzito mafunda kuti telemise Vose pondi tera poti se wase Ekuti bago seri, abi arakenda Makomanda vangeri Mababy Emughetto ndati muri seiko Ziva kuti muri Nasi mangu mandoma bana zuriku Kushika mangwana, apana anorara Mababy yuti mwese ndati muri seiko Ziva kuti muri Nasi mangu mandoma bana zuriku Kushika mangwana, apana anorara Ekuti ndiri dara, pandaroga shonde Tepura nekufara, nebali demsen Tenenda kudiwa nebali nipe chipinge Vanzingo marapura kunaka sema tumbe Mambo poti no, rakunaka kumzimbe Ekuti ndiri shembe zune, nangu turi ndembe Apana bone mesa, andine nroka pesa Mababy Emughetto ndati muri seiko Ziva kuti muri Wayase, telemise, nebane demse What's the BRK boss? They think it's a game.